Ndio musa zake amtofuna amevuma watotira kaura wewe wakaura ere kwa mapurisa wakaura ere mapurisa apa pari parima patatiri mumba ayura mapurisa kuti andina kutomboona kuti mairi dzaingorira saka ndaitoda kuunda saka mamuri murima saka vakapinda ndakavata saka kuti dzaitorira wakaura nepfuti weona saka kutora mapurisa iwewe The Zimbabwe Republic Police inoita kunge isina basa only kana usina mhosva. Asi kana waipara chete, vanongokubata zvisina kupokana kana kunetsekana. An armed robber wekuuraya 2 ma-CID kumasvingo obatwa asina kana kwaanga asvika. Kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZimuwitness TV, pandinodzoka nema-updates akasiyana-siyana uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano, ndinokumbirawo kuti ungobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Kuparwa kwemhosva nekuurayiwa kwemapurisa muZimbabwe kuri kuramba kuchiwedzera nguva nenguva. Asi chii chaizvo chiri kukonzera kuti makororo aya awande kudai? Ladies and gentlemen, nyaya yandadzoka nayo muzuva ranhasi inyaya inotyisa uye ichirwadza, especially kumhuri ye-security forces in Zimbabwe pamwe chete neavo vane hama dzakaurayiwa ne-an armed robber kumasvingo. Murume wamuri kuona uyu anonzi Daniel Munyanyi. Nemusi weSunday 1 March 2026 around 5 am, Daniel anonzi akasvikirwa nema-CID apo aitsvagirwa mhosva dzake dzinoti kuroba, akapakata zvombo, attempted murder pamwe chete neye unlawful entry. Daniel akanga atizira kumusha kwake kuZaka muvhileji rekwaNdume, ndipo paakateerwa neCID homicide from Harare vachida kumusungira mhosva dzake, asi iye nekuziva kuti munhu ane mhosva akatanga kuridzirana pfuti nemapurisa, apo akazopfuura ma-CID 5 zvakazoita kuti 3 vakuvare zvakaipisisa, then 2 vacho vanova Sergeant Bernard Chimbeke naSergeant Casper Antonio Chitsowe vafire passport. Daniel aita izvi akabva atiza, asi hazvina kutora nguva kuti ange achibatwa, apo akazobatirwa kuBuhera munzvimbo yekwaNyika nemusi wa2 March 2026. Kubatwa kwakaitwa Munyanyi kwakanyevenudza mwoyo yevazhinji nekuti vakange votyira upenyu hwavo sezvo Munyanyi aiva nepfuti. Kubatwa kwaakaitwa akabva atorerwa pfuti yaakashandisa kuuraya Sergeant Bernard Chimbeke naSergeant Casper Antonio Chitsowe, avo vakafa mushure mekunge vapfurwa negororo Daniel Munyanyi. Ladies and gentlemen, ndonyaya yandanga ndakakubatirai muzuva ranhasi. Tichaita tichikupai update nezvatinenge tawana munyaya iyi. Pari zvino Daniel ari mumaoko emapurisa akamirira kupuwa mutongo wake, uyewo vamwe vake vaishanda navo pakuita ugororo vari mumaoko emapurisa zvakare. Ngatisangane mucomment section muchitiudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya inosuwisa iyi. ndio musa zake amtofuna amevuma watotira kaura wewe wakaura ere kwa mapurisa wakaura ere mapurisa apa pari parima patatiri mumba ayura mapurisa kuti andina kutomboona kuti mairi dzaingorira saka ndaitoda kuunda saka mamuri murima saka vakapinda ndakavata saka kuti dzaitorira wakaura nepfuti weona saka kutora mapurisa iwewe akarova munhu